Panguva ino zvinzi congratulations to Chris Mutsvangwa after taona kuti Chris Mutsvangwa oburitsa ma-attacks on Tungwarara odismissa Tungwarara. Zvaita kuti Chris Mutsvangwa anozikanwa kunzi is a guy anokwa kunzi ane murumuri fast. Mutsvangwa anotaurisa. People, they barely listen to him just because they know who he is. But panguva inoi after auya akadismissa Tungwarara pamusoro pe act yakaita naMartin Nyarare, nyika yese iri kumcongratulate achiti thank you Mutsvangwa. Apa ndokuwaratidza kuti une musoro. Don't subscribe or like but on the bell icon. We see this news day at Gonomudanyi wachinzi Mutsvangwa dismisses Tungwarara. Trevor Movie anomuda chikomera chiti Chris Mutsvangwa and I have clashed publicly and privately. I have called him silly when he angered me, but on this I agree with him completely. Tungwarara is clearly one of those who have moved to capture the state, privy to mnangagwa's health and to government tenders. He has seen an opening and he is making his move to grab power. Kutagure belongs to the same group. Zimbabwe is at an inflection point. Congratulations to Chris for finding the courage to speak out. Tomba developments are kuda panguva ino atikona kuti Trevor Movie ari kuyachipresa Tungwarara, ari kuyachipresa Mutsvangwa for dismissing Tungwarara. Achiti yes, we've clashed publicly and also privately, but panguva ino after wauya ukadiscover ukaona kuti aiwa vakomana vari kukanganisa vana Tungwarara panguva ino nanatagurei and you managed to speak out. Ari vachimukongratulate achiti thank you. Apa ndokuwaita zvinhu zvine musoro zvanyatanyatsoona kuti apa Mutsvangwa wanyatsokumirira ZANU-PF. Kana comment section medu mutidza mafunguro enyu mutidi pamusoro pechitiko ichi. Kana comment section medu, subscribe or like, watch it on the bell icon.